Zvatasvika zvakaitwa panzira zvokuti handizivi kuti kune vatora mavhidhiyo here panzira panga munoona kuti kana mufi asingade kuti imimi mumutsipike anokwanisa kuonesa mumwe munhu asiri wefamily yekwedu kuti no pane zviri apa. Isu tichisvika panzira ipapo panga pane mumwe murume anga akatomira achiti no pana pandisi kupanzwisisa ende isusu patasvika ipapo takati no ngatimirei musawanikwe nekudarika apa. Akatsanangudza matauriro yavaitawo ipapo but kune vamwe vane zvivindiwo zvavainazvo vakati no kupusiswa uku ndokutorwa piki ndokufukunurwa. Pafukunurwa ipapo paoneka pane bhodhoro rakadai so zvatoitika usiku zvaitika usiku wanhasi izvozvo kuchera kwaitwa panzira apa. Saka vatora bhodhoro iroro ranga rine mhiripiri yakadzurwa iyayi yanga irimo but yanga iswa mvura manga mune jira reredhi rakabayabayiwa netsono but rakaputira so rekamukajira saka Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Saka zvechokwadi mazi zvauti akabuda kuna doctor ndekuti mwana akarohwa mwana akakuvara but isu tangasati tamuona doctor ndovadaro yakazosvika teni ide kuti sisu kuti tiende kuona mwana ndakanzwa kutya kana ndinoona ndichiri kutya because since ndararama mukati menyika ino handisana mbona zvakadaro. Mwana akapondwa zvokuti ndakademba kuti dai vasiya mwana wangu auraini zvangu ndo zvandakademba izvozvo angakuwara zvichii chamakaona mwana hembe dzanga akapfeka because kumurowa kwavamuita vaimurowa vachimuumburudza mudhaka kunoku kune ivhu dzvuku so hembe yanga akapfeka nemiri wake even kana nemusoro ndakaona kuti zvichokwadi mwana wangu afa achitambudzika. Zvichokwadi ndo zvitoripo izvozvo kuti mwana afa achitambudzika. Zvandakaona pana bvunza iya ndaitarisira kuti ndo zvandichaona zviri kumwana wangu. Saka takazongoti alright sezvo zvaitika regai titore mwana wedu tiende naye. But chiri kuzondorwadza manzi chinhu chimwe chete ufichi kana paitika nayo yakadaro veukama vanofanira kuuya vaya vaponda vaya togara pasi tokurukura totangira ipapo so ivo vakakundikana pane zvese izvozvo havana kuuya kana umwe chete hapana watakaona. Iyeni nasekuru nehama dzangu ndisi taitoita zvese tichikontribhuta mari dzekuti tione kuita sei kufamba nichi iwo kana tomboona. Right, takabva zvechokwadi Harare hospital tikandotenga kofi redu zvechokwadi takapiwa bhodhi yedu dzamara tadhiraivhiwa tasvika panapa pamusha. Hama dzevanhu vakaponda dzakazosara dzosvika kuno kune Zuro kumanheru handiti pavakasvika ipapo pane imwe futi zvakaitika kumba uku kwavo uku pane zvimwe zvandakangana zvakaitika kumba uku because zvinonzi kune munhu akatumwa kunzi enda unotora akaini makizi enda unokumbira makizi uvhure mumba utore hembe yemupi yemunhu akaponda paidiwa hembe yake. So vanhu vanoziva chivanhu chinoitika kana kazhinji kacho kana munhu aponda kana ndakwaini ndinoda kutora hembe handiti right. Vakanyimwa makizi iyayo then kwakazooneka futi mangwana pamba papo pakapaswa
saka pakadaro su baba atitimbaba because yemi mauya makati ndoda makizi makanyimwa right mama papaoneka pakapasa saka tinoti ndiani ndimi mapasi kuona kwenyu chii chinge chida kuitika apa kutora hembe yemunhu aponda right pachivanhu vanoti kana paitika nhausa iyoyi kune vamwe vaya vanobata mishonga vanoita mazwana kune ngotsvuku nevamwe n'anga dziripo vanotsipika kuti munhu iye asamuka kana kuti imimi vasara vapenyu mupuse vakushandisei vakuti muteerere zvavanotaura ivo zvavanoda ivo pakuita panamo. Okay, you see. Okay. Saka muri kuitei kuti akaunda izvozvo zvaitwa neava izvi right ava manje zvavakazoita manje pavakauya ipapo isusu takazoti no first toda kuti mutitsanangudzire kuti hembe dzemwana dzamakatora mumba umu makaisa kupi makauya nehembe idzodzo kuti hembe dzemwana idzi motiudza peposi yamakadzitorera tochitangira ipapo saka pari zvinoso chimbodzokai tozotaura mauya nechi nehembe dzemwana wedu ende muchitiudza futi zvakare kuti makadzitorerei. Okay. Right. Imuri yekutanga iyoyo. Imuri zita racho ndo rakangana kuti imuri yekwani. Vabva vadzoka. Right. Vadzoka kudaro. Vakafona futi kuna sekuru. Vachiti no tashaya foni yedu. Right. Apa vasukusa because sekuru comrade vandiri kushanda navo. Munhu ane njere. That's why akanzi headman because akaona kuti munhu akachangamuka pabasa rake. Saka munhu iye zvaakaita uyu manje akakasira akapiwa foni kambudzi. Saka kambudzi ikako ndo kane information yesi yavari kutaura nevengotsvuku here kana kuti ndo kane information ikako. Right. Aya kona kuti ine zuro manheru anditika. Right. Nezuro manheru aya vadzoka vaenda tavata isusu tamuka nhasi takuti anti tunoita sei tiende kurinda tinochera zvatasvika zvakaitwa panzira zvokuti handizivi kuti kune vatora mavhidhiyo here panzira panga munoona kuti kana mufi asingade kuti imimi mumutsipike anokwanisa kuonesa mumwe munhu asiri wefemiri yekwedu kuti no pane zviri apa. Isu tichisvika panzira ipapo panga pane mumwe murume anga akatomira achiti no panapa handisi kupanzwisisa ende isusu patasvika ipapo takati no ngatimirei musi wanikwe nekudarika apa. Akatsanangudza matauriro yavaitawo ipapo but kune vamwe vane zvivindiwo zvavainazvo vakati no kupusiswa uku ndokutorwa piki ndokufukunurwa. Pafukunurwa ipapo paoneka pane bhodhoro rakadai so. Zvatotika usiku. Zvaitika usiku wanhasi izvozvo kuchera kwaitwa panzira apa. Saka vatora bhodhoro iroro. Ranga rinei? Ranga rine mhiripiri yakadzurwa iyayi. Yanga irimo. But yanga iswa mvura. Manga mune jira redhi rakabayabayiwa netsono but rakaputira so nekamwe kajira. Saka tazodemba kuti no dai mai vemwana vauya because ndo vaigara nemwana vaiziva hembe dzavaitengera mwana wavo vaigona kuona kuti jira iri ndere hembe yakati. Yes. Ndo zvataona zvakaitwa papi panzira poikuenda kumakuva ikoko. Yeti isusu manje papo tazoti aiwa makorokoto because takwanisa kuzviona through tikuziva kuti tiri kushanda naye tiri kufamba naye mufi because ndoziva kuti haafiririre bo zvakaitika zvachona zvinhu zvinorwadza haafiririre kana ini baba ndinobhiliva kuti no mwana wangu haagoni kufiririra pasina chaitika ende uchatitungamirira kusvika tapedza programu yese apa hazvinei manje kuti anzi vefemiri yauraya havana chavaisa havana kuisa hendi ravo isusu tiri kuzvimirira togani pazvinhu zvedu. Anditi kana vazouya anditi kana varongeka vauya kwatiri vochigara pasi tokurukura savanhu vanorarama munyika muno anozwa mutemo totangira ipapo. Apa pari musoti chingori toga muchingori mega. Yes. Okay. Then tichidzoka kumashure mbichana muchizonzwa nhoroondo iyi vari kunzi vakarohwa nei uyezve akafira panzvimbo ipapo here pane zvavakambozama kuita here kuti vatraye kuda kuresuscitata mufu? Ya marovero yavakaita mwana uyu panorohwa munhu ka vakatora shamu pane shamu dzandakaona zuro dzine mapurisa dzakasungwa kuti atsapo so
I think dzaichoka vachinotema dzimwe dzichichoka dzitemwa dzimwe dzanga dzakatiita musumbu like munhu ari kubva kundotsvaga huni dzekuti abikise sadza vachirova mwana right pachama idzodzo vakamuona vachiti vaimurawo zvibhagera ende zvechokwadi ndezvechokwadi because kana even kana makiki chaiwo makatarisa musana wemwana wakadindivira ropa kuita black right vamurwira because apa vaimurova vakamusunga pamuti akaita kugere pamuti like this kumusungirira pamuti vachimurova anyatsokana kuti mwana uyu haasisina simba takamubvisa patogona kuita zvatiroda naye tichimbomurudza pasi kwakumusunungura kwakuita sei kwakumurova vachimisa mvura vanhu vakuru vakadzi navarume vakuru mai vane mbereko yokunzwa kuti mwana kana akarohwa mbama vanonzwa kurwadziwa but ivo vakatadzwa kuzvigamuchira izvi vakangoti ngatirovei chiti zvakaoma saka ipapo ndopaakatoshayikira panzvimbo ipapo isi tinochokwadi chekutika because vanhu ava I think kuti havazivi kuti kunonzi kufa kwomunhu kuita sei because vamurova kudaro handitika vanoti mwana uyu akazovata mumba avata kusena amuka zvikanzi ingozi dzake dzokumusha idzi zvikwambo zvamurova ndokutora mwana uyu ndokubuda naye kumusambhara kwakuenda naye kumaprofita sematsananguriro atakaitwa right pamuprofita wekutanga akashayiwa munhu wechi2 akashayiwa munhu wechi3 akazongosanganidzana nevamamai mai vacho ndanzwa kuti vari papo ndo vakaona akati mwana uyu zenge mwana uyu atofa nechikaro saka vanhu ava vanonzi vakazokasikidzira vamwe vachiona maprofita vanga ari pakati nawikai ida kuti tigone kuonesana vakashedzawo manext vakauya vakati mwana ndiri mukuona mwana uyu hatina kumubata mwana uyu atotarisai kuti mwana akaita zvikanzi apa zvikanzi vanhu avaya nemwana wembara vachiti mwana uyu hazoisi ada kushandirwa here but atofa nechikari saka ava I think maprofita avaya ndo vakazobata mapurisa ndikunzwa kuti vamwe vanga varipo mapurisa futi zvakarohwa mapurisa ivawo manjika semanzwiro yangu vakazoenda neshi mwana uyu pavakaona kuti abamari asida kutaura akavashidza vauya vari vaviri ndo vakazomutora manje kumusuma nemaindcraft kwakuita sei kwakumurova vakamusunga futi ivo vari vemutemo saka handizive kuti kana vari vemutemo ivo vachidaro isusu tisiri vemutemo tozoita sei tozodii Alright, mashoko enyu baba tichida kuvhara yedu interview yedu ndeapi kuruzhinji rweZimbabwe uyezve nekumhuri yenyu nekumhuri idzo dzakaita mhosva? Ndichitaura kumhuri yeZimbabwe ndichikomekedzera zvizhinji kumhuri yeZimbabwe. Ndinoti mwana wese kana uri mubereki ziva kuti mwana wako. Ukaona vana vachirwa vari panzira iwe mubereki usangodarikira. Wana mashoko maviri ekutaura kana kwasipesa iwe enda uko. Ndo kuti mubereki akatase akarongeka. Kwete kuregerera vana vachirovana kana kuti vachitwa chimwe chinhu iwe baba kana kuti amai uripo uchizviona. Ndizvo. Saka ndoti ruzhinji rweZimbabwe dai vagona kundinzwa kuti mwana wese mwana wako mutsure sababa mutsure saamai atadza mwana mutsure ine a polite way mune zvakanaka mwana wangu zvauri kuita zvahandizvo mwana wangu aiwa dai wagona kudai I think takadaro soka tinoita vanhu vakarongeka tinoita vabereki vanoziva zvavanoita. Ndizvozvo. Kumhuri idzo dzakaita kubata kwakaipa. Right, kumhuri idzo dzakaita kubata kwakaipa. Ndinoti aiwa zvakwavari iwo kuti vachabatana nesu here kana kuti sezvavari kuita izvozvo kuti vachangoti aiwa inhamo yavo haisi yedu kana vachiti inhamo yavo yes it's okay tozvigamuchira sezvo takatamba role yacho already apa takundogwesa bhora mamburi pasina kana rokurawa kana kune vakauya yes pane vauyawo makuseni vauyawo makuseni vavo taunganidzwawo takataura zvatataura ipapa vakaya tazonzwa kuti ukama hwachona zvokuti tanga tati isusu hatigamuchire chinhu chauya because my enemy yedu tiburikidza tichiti wese akaisa roko kana
kana asina kunge aisa chinhu chake uku tanga takumuti muenemy because atichaziva kuti ndopa aisa ichi because tinogona kuisirwa thermic mumvura kana kuti pambudzi iyo togona kugadzirwa tikapusa panapa tikatadza kuziva zvatiri kuita saka tazongoagamuchira zvedu because tazogara pasi takakurukura tiri vanhu vanyama tinofanira kunge tichinzwisisana sevanhu vasina kuita sei taona ukama hwachona kuti uri parefu ende ivo vazvipira kuti nonono regai tiende but question yatavasira ndeyekuti ko imimi zuva razvakaitika zvinhu izvi alright 1 day 2 makadii kuuyawo sezvinhu zvanga shoko ranga rasvika munzeve menyu zvikanzi tinogara kuri shoko rakanonoka kusvika ndikataura kuti nhasi iday 8 after zvaitika saka it's okay regai tingopasiya pakadaro tangogamuchira zvinhu zvavo izvozvo saka varipo izvozvo tinavo tovati aiwa imimi neukama hwachona iyo vamatsanangudza nevamwe vanovaziva zvechokwadi vataura kuti katino ngatibatei pamwe chete asi veukama hwachona chaivo tati no vachauya zvavo because chandinoziva inini kana washungurudza mwana seuyu muduku mwanasikana acharwa nyaya dzake ari ega ndo zvandinoziva iyeni sababa handina kuvata hope ndoda kuti wangu arwise zvinyatsobuda pachena vazvione kuti havana kungwana yes aiwa tinotenda baba nekuti nino ndinotenda zvikurisa ndizvazvo inini ndiri mbuya vabvunzai Ruvimbo ashaya uyu atisiya uyu mai vabvunzai mwana wangu inini ndini mai vamai vake ende chiitiko ichi chaitika ichi pamuzukuru wangu uyu chinhu chatibata zvisingaiti ende zvinhu zvinoshamisa munyika kuti firo yakadai so ifiro inorwadza. Tiri kubatikana zvikuru nenyaya yefiro yemuzukuru wangu uyu. Muzukuru wangu uyu paakashaika tichinzwa kuti mwana apondwa zvinhu zvakatirwadza zvisingaiti. Aigara zvake nastepfather vake ivavaka raramo yairarama kana zvatiri kuzonzwawo nevamwe vari kupa hombowoga anga achirarama upenyu hwakaoma muzukuru wangu. Upenyu hwaakararama hwakaoma veduwe haisi nyore kuti baba vanoviga chikafu chatengwa namai vemwana voviga chikafu ichocho kuti vana vacho vaizodyei kana iye aiviga chikafu chatengwa nemukadzi achitengera vana kuti vararame. Vana voswera nenzara iye akabva kwaabva ndiyewo yautora chikafu chiye chiobika wodya. Vana vakadya kuseni hanzi voswerera ramambo havana chavadya. Achiba chikafu chiye achiendesa kumagirlfriend. Kunopa magirlfriend chikafu chiri kushandirwa nemukadzi. Ndo chaiba ichocho achienda kunofidha magirlfriend. Tinombozvitambira mufunge. Handeisaziva kuti munhu unoroorwa nemhandu unenge wakagara nemhandu mukati meimba yaunenge iri. Mhandu chaidzodzo dziriko vanhu dzamuka. Kuuraya mwana sebhuroira kuuraya mwana sebhuroira. Vanhu takungopandukirana tega tega kuri zvedu. Handichazivawo nyaya takutongoisawo kuhurumende kuti ngaitibatsire. Ngaitibatsirewo pavanhu vakauraya ava ngavatibatsire. Dai zvaibvira taitokumbirawo kuti ivo vakuru vacho dai zvaibvira kavamboya vaona zvakaita mwana ari mukati memba zvaari ari mubhokisi macho imomo. Mwana akaibva nadzo shamu kuibva kutindivara miri. Iwo nekurova mapurisa chaiwo kuuya necheni here kuzosunga mwana kudai akabereka muti vachibhura kumashure unozvidhifenda sei kana wakarohwa kumashure. Hauna kakuzvidhifenda kwaunoita. Haumbozvidhifenda because mwana uyu marwadzo akeka. Asi chiri kungondinakidza ndechekudai so. Mwana uyu vamurova aparara. Hanzi akati kuna ambuya ivava vakabirwa mari ava. Akataura mashoko ekuti ambuya inini mandiuraya. Zvamandiuraya kudai ko mari mukazoiwana ndisiri nindaba muchazodii neni. Ndo mashoko ari kunzi ndo akasiya ekupedzesera iwayo achitaurira ambuya but havana kana kuzvinzwa. Avataurira kudai vakumututa futi kumuisa mubhara vachienda naye vachirova murodhi imomo akakomoka vodira mvura vaienda vachirova futi kwavaenda naye kumaprofita ikoko
ungatakura here mwana asiri wedzinza rako uchienda nei kuti anzi arohwa nezvichiri imimi mauraya kudhara? Zvinobatsirawo here izvi vanhu vaMwari? Kana ndimi vanhu ava tikazovaona chokwadi vaakufamba kunze kana kuti hanzi vapiwa bheoka, hauzi mutongo wakanaka. Vanhu vanga vachingofanira kuti vangoenda straight kana kutongerwawo rufu semaurayiro avaita mwana uyu. Ndochikumbiro chatiri kungoita chete kumberi uku kuti vanhu vanga vatongerwawo rufu vasambofa vakapiwa bheo kuti vadzoke kunoko vazofesana nevanhu because vachazoita chihombe chinodarika ichi. Because pane musikana uyu aripo nababa vemwana uyu tiri kutofungidza kuti vakangopiwa bheo vanhu ivava vari kurova pasi. Ndamusikana ainzi aigara South Africa akangobuda chete iye ari kurova pasi ari kuenda kuSouth Africa ari kutotiza mhosva yake. Saka vanhu ava vari kufanirwa kuchengetedzwa mukati imomo. Svika nyaya dzavo dzese dzapera vapiwa mutongo wavo. Ndani kuti vakabuda kandifungidza kuti pane chakanaka. Tikangozvinzwa chete kuti vabuda vanhu ivava zvina kumira zvakanaka. Pachatofiwa. Tino revenge. Ndakura kuti vanhu vanenge vasisachagone kutonga nyaya. Tinenge takurevenge manje nemaoko. Takudzoserana manje, takuchirwadzisana. Ndani kuti isusu tarwadziswa kusvika pekupedzesera. Saka muri kuchiona munoti chiko nechiitiko chakadai munharaunda menyu mwakadai? Chiitiko chakadai chisina kunaka. Zvakafanira kuti kana vanhu vabuda kuwe kwavari munowanogona kundiuraya ndikafa. Iye mapurisa anogona kundiuraya ndikafa. Handina chandobatsira nacho. Mutunda nese ndafa. Ini nemurudziro kwedu vanenge vashota nechiitiko chaitika muno muZimbabwe. Kana even kana watadzirwa kana even mwana kana kuti munhu mukuru atadza musatore mutemo uchisa mumaoko menyu. Munotosvika ufute pa extend iyoyi kuti munhu anogona kusvika pakushaya. Iwe uchifungidzira kuti uri kuranga izvo hausi kuranga. Munhu kana akanganisa tora munhu uendese kumapurisa. Mapurisa ndiwo anopedza zvese. Hazvinei hazvo kuti ava panga pane mapurisa anga aripo vakatadzawo mutemo wavo saka vari vakazosungwa vakaiswa mumaoko mumapurisa. Kune avo vakaitawo izvozvo izvi zvinongorwadza just because vanhu ivavo vakatokanganisirawo madzinza ekwavo. Unenge uri munhu wani but wakanganisira dzinza rako rese. Nokuti kuchishona kwedu tinongobhilivha kuti kune ngozi inoitika. Saka pangozi ipapo apo kana yazotanga manje ameno kuti unenge yakuda kuunganidza dzinza rese manje kuti aite chinhu chimwe chete. Chaparwa nemunhu wani. Saka ndosaka tichitika moto kamberevere kanopisa matanda mberi. Nyaya iyi munoiona sei sehana yeavo vakapara? Nyaya iyi ndondorwadza kuti vanhu vasvike pavasvika pachicha nyaya kuti vane zvonyanya kutaura zvawanda kuti ngatikudira kuita kuti vanhu zvakaitika apa izvi yava zvinorwadza zvinhu zvinotobvunzwa kuti vakasvika kuti vasvika pachicha nyaya kuitika kuti munhu andigari kugarawo amureva akaita kuti ndofona vanhu ndozvitika. Saka muri mambogara pasi kukurukura nezvenyaya yekuti muonesane kuti zvakapedzisa apa zvaitika nekuti patikabvunzwa kuti nemamiri azvaita inenge ndikushamba baba vari kuzokutata saka tandotaurira mumafoni baba tozvapo saka ngatisvikeitiwo toudza kuti toona kuti chii chikaitika pahama yedu zvakafamba sei ndopatasvikapatakambudza kuti mafambira zvakaita tisizi kuti tizive kuti chinhu zvakaitika chii chikaitika apa izoti tisizi kushamba baba ngauye kutata saka kuti tinoita zvakawanda baba. Asi ndikuona kuti imimi ndimwega vauya vamwe vari kudhuze apa havana kuuya veukama vanga vari kuuya vacho ukama hwedu aya kuno kusisango angakarurwa kuno ngarurwa ora atete vake vari pakati vari vebaba atati uyo ukama uchinji vari kumusha mutata. Saka muchatozogara pasi tichaenda kumbatoshwati tokurukura navo se totadza kunouzota zvichataura navabiri vacho tichatirana pano tozoita totsanangura vabiri kuti ndomamiri kaita hama yedu. Ndine urombo ndinovimba muchagadzirisa zvifambe zvakanaka. Aiwa ndine urombo nematambudziko akapinda mumhuri dzenezi.
zvino zvamukuva muri kuona vanhu vakuita kurekuvi vakwanisa kugadzika musikana uyu akafa achirova zvisingaiti. Iko zvino vanhu vari kuita kurekuvi yekutapana kunoshanda kuti imimi vatani munozvikuda sei kuti nyaya dzakudai ndidzo nyaya dzakanyanya kuitika mazuva panyaya yekuudza. Iko zvino inyaya iyi yaitika kumusini anokuonekari tisingarashe zvinza tichionekera kundai chitate akabatikana tusangana nezvino. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.